Kuyo panda urunduza kuno kuti Auya kuno kuchindituke nodzero masimba edu siko wakunduza kuno kune chikuno. Ndokuti wedzerwe masimba. Kune chiko kuno kushamalayo sadaro shama. Ayo. Ufere. Mira pandi. Mira shama. Sawa mira shama. Kokuno kune kuchama. Mira pandi. Kuno kune. Ndakuzani lero bana chito lero. Mira pandi. Panda mira. Afuna nani? Pandi. Asuna tawa. Sara pana peyo ndakwenda. Sara pana peyo wanduza kuno kwase kuno kuchitira wedzero masimba iwo akutondudza kuno. Garabasi. Banda. Muse. Banda samjairire banda. Samjairire banda. Wanduza kuno kuti peyo wedzero masimba kuno kwatondudza kuno. Yo mira mani. Yo. Fala gate. Mamoya. Fala gate. Ana modal. Ana mota. Ade kana safari mse. Ade kana ndo kupalibe. Shamwani. Yo, unoduma mota. Kwenda ndo kumaliwe. Sumuka kuchoka hapo. Asungwa. Kwenda kupi? Azina sekuru waisa. Lenyereza amira. Trompu. Unaenda kupa. Palibe mampito. Palibe. Kwenda kupi unakwenda mashuro. Kwenda kupi. Ai bwana mpumu. Urukutuma kwa musikutere atona sekuru. Bwana mpumu. Aimuke. Ile tasu ndakuona wewe mbona mako. Ora. Bwana mpumu. Fumira. Amanya ari kwese. Wangwa. Aye mpumu wewe. Aye mpumu. Bali fumira mpumu ni. Aye tasumuka. Zese. Zirumwa mfunga hizi. Paribe. Ana mwana jani. Vile uone bali. Chachema jiwe. Maka uite chama. Muta don. Asuda wewe. Muta mota. Muta siaba kadishipoti ngaimuka. Twende sangati zogerera. Muta wana ipo kadishipoti. Uyaone pa kadishipoti. Muta. Rudi varese. Ngamba sengi. Ngande mdari. Muta ro. Ngande mdari. Vara mota. Azina sekuru vara mota yako hii. Ando. Isema phone pasa. Wakaura kawaida kutiza huwa tunakona kutiza. Munobina imini pa TV. Isema phone pass. Ando udana. Mali yanga bachita bati. Ala kuyembera ruboni. Ayambira jamu mwe ndinizingizi.
Aina sekunda vatokanganwa kutoshedza zita rangu rekuti Vake. Ndoda kukunatira nembira dzemakoma. Aiwa mbira munobata regai nimbokupai maoko. Chipo chekutenda. So ine ndikachita nkani ikabwera kachiwiri so ndenda kulewa kuti nkani ichi achimbamba. Zvandinoita ini kana ndichinge ndaita dare revazukuru muno matare rikange radzoka zvekare rwepiri ndo ndinoriona semunya. Apa chakuyamba ndichiti kwazoya arabaje nazukuru. Chekutanga ikwaziso yandiri kupai vakomana nevasikana mauya muno mudare rangu kuzobatsirwa kazi vaye. Chakuyamba mkuona inkani ya matelevisori. Chekutanga vazukuru munoona nhau yebasa ratinoita tichikubatsirai richibuda paTV. Anangu mukubiri mfuna tendezo fuvoro. Vamwe venyu chikonzero chekuti vamwe munenge musina mari yekuti mukwanise kubatsirwa ntateguru tazvo saka munenge muripo pakuda kubatsirwa pachena pasina muripo. Wega wanangu akuleweka kuti ai simkadi edu tifuna kuti ibude kwa Sly, anango ibude kwa Sly. Anango ankana zvakubuda kuma televisori. Amusi mese munoda kubatsirwa matarinyu achibuda pa Sly TV sezvazviri kuita izvi. Vamwe vanoita kutovolunteer vega kuti isisi tiri kuda kuti dare redu patiri kubatsirwa ringe richibuda paTV kuitira hama dziri kunze dzinge dzichiona mabatsiriro ataitwa mumhuri. Pagozoita vamwe vanoti aisisi kuti tiri kuda kuti tibatsirwe pachena nekuti hatina muripo wekuti tibhadhare saka nekudaro tinongoda kuti nyaya yedu ibude paTV kuitira kuti nyika yese ionewo mabatsiriro atinenge taitwa uye nyika yese igone kuonawo mabatsiriro enyu amunoita tateguru. Ndizvo. Handi ndizvozvo. Apa imi kandika kuyanganana kuweka mwachita apa mabwera padwe kupitirana bwino. Saka mabwera mulibe kuuzana bwino kuti mbwera vatatu. Pamuri mimi vazukuru ndichikutarisai kudai kuya kwamaita pano mauya musina wirirano yekunatsozivisana nekubudirana pachena moga kuya kwamaita kuti tiri kuenda kunobatsirwa kwatateguru tashu kuya kwamaita vamwenyu vanga vasingazvizive izvozvo. Ene nkani yanu anango unawo kudziwa kuti idambobwera kale iri patelevisori. Uye pakati penyu apa vamwe venyu havasi kutoziva kuti dare ramauya kuzobatsirwa nhasi iri pane vamwe venyu vakatomboya kare pakati penyu apa. Vamwenyu havasi kuziva kuti vamwe vakatomboya kare vakatombobuda kare paTV. Zvingaratidza choka dzazi. Asi kupinda kwamakaita kana matare muchibatsirwa muchipinda paTV hazvisati zvashambadzwa. Otherwise dai zvikashambadzwa kadai vamwe vacho vakatozviona kare kuti ingoni vamwe vedu vakatombonobatsirwa zvakati zvakati. Zvidaima kuti zvichoke patelevisori. Saka zvakatomira kutoti kana nguva yacho ichinge yakwana zvaringana zvidaimisa. Pane zvakatomisa kuti zvisabude paTV. Uyo murapacha ari pakati ari papfupi naBanda. Zvakamisa zvachona kuti zvisabude paTV ndezvekuti uyo mukomana ari pakati ari pedyo naBanda muzukuru ndiwo unonzi Mwale. Nawe kuyamba kwacho savedza ndu. Hanzi mbomira kuwabudisa vese. Ndobudisa Banda. Uyo murapacha. Mumwe mukomana. Uona uyo aifuna kuyamba akumbira uyo anzadzi ana yake kuti vanofunira kuchoka zoti zvinango zvindu uyo anotongwa na mamuna wake anotongwa na familia yake. Zvanzi uyo mukomana chekutanga aifanira kutanga kukumbira amai vake. Sekuru wake. Anofanira kutanga kukumbira sekuru vake. Anzadzi ana yake. Vanova hanzvadzi amai yake ovazivisa chikumbiro chaanofanira kuvakumbira chekuti vanofanira kuti vabudewo paurongwa uhu nekubatsirwa kwavari kuitwa. Zvirikawari utafuna kuchoka afuna kakani. Endi zvinozobva kwavari sekuru vake naamai vake kuti vakasununguka here kuti vabudewo paTV vakwane kupinda muchirongwa sevanhu vaiva vasingazive. Saka nachinge avakumbira kana vakasununguka then zvirongwa zvifambira mberi. Kana vasina kusununguka sekuru naamai kuti vapinde mudare iri vabatsirwe pamwe chete kubuda paTV vakasununguka kubuda zvavo muno mumatare. Nekuti urongwa hwokubatsirwa kwevanhu nasekuru tasvo haumanikidze munhu kuti abude paTV asingade. Zoti zvichitika vanango mupinda kuzvitendero tantani. Nekuti zviri pakasiyana siyana vamwe vanoenda kuzvitendero zvemakereke asingatendere kuti vanopinda mumatare anatateguru zvino mukazobuda paTV munenge makuonekwa kumuzvitendero zvenyu kuti maitwa kwatateguru.
antimazviona. Saka zvakuda kuti iwe mukomana unonzi Mwale ukumbira sekuru wako uchivabudira pachena sevanhu vauya navo vasingazive kuti muri kuuya kupi, uchivabudira pachena uchivakumbira uchivadzidzisa uvaudza chimiro chenyaya yedare rese riripo ravavatakurira musagi kuti vauye pano. Kana vachinge vazvigamuchira then dare renyu rochenderera kana vakuzokoshewa mubvunzo kana vachida kuti vabude anozobuda, kana aida sikari kubuda areva kuti ife ine ndabuda nakudziva asi so tuna dambudziko tunatandiziva ndiwazazotanga areva dani. Saka zvinozova kuna sekuru wako Mwale naamai vako kana wapedza kuvatsanangura uchivakumbira chikumbiro chaukumbirwa nedare kuti ukumbire, ivo vanozosununguka kuzotaurawo vega nekuti aiwa tinoda hedu kuti basi rotiri pamwe chete, then dare rochiendera mberi vachibuda paTV. Kana vati aiwa hanisi hatite izvozvo vakasununga zvavo kubuda panze. Iwe Mwale namusamanja doni Mwale azisimudza ruoko, furidza doni katatu, furidza ruoko rwako rutatu. uye ada kubara dzina rangu ndachitwa Mary. Amai vako vakakubereka ndivanonzi Mary. Ungu sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Ikaboko pasi. Isa ruoko rwako pasi. Banda uri ndani. Banda wakadi yako. Ndapara sekuru. Apa sekuru ndaito kumbiro kubvunza kuti vanokwanisa here kuti vabude panze nomunotaura navo kana kutotaura nomunhu. Unogona kumuchoka panze kare vanavo. Ndoti izvi kuchitika ava ndimai vache uyo ndi sekuru wache. Imi mangubwera kuti zvifuna kubwera kwatatu asi nawo kudziva kuti akabwera kuno asachoka patelevizioni. Zvazvinoita nezvoti ukasununga kubuda nawo panze nekuti uyo ndisekuru uyo ndimai kuya kwavaita ungasingazivi kuti kupinda mumatare uchibuda paTV. Penangu afuna kundotandidziwa achiri vadakara pakonde pai achikosha mubvunzo ada pakonde nawo kubuda patelevizioni zviri zviri kwaari. Saka zvave kwavari kuti vanozoda here kana kungobatsirwa vachingonzwa mashoko ivo vasingabude paTV vari kurutivi. Kana kuti aivo vanoti aivo ngatirege tibude paTV, kana vasingadi kubuda paTV vobatsirwa vari parutivi vakagarira vachibvunzwa vachingopindura parutivi asi vasingabude paTV. Kana vachiti aivo akati paTV ndorikuona iyo banda ngani nekuti iyo banda ndiri kuona nawe ine ndindarewa ndikuwafuna vanhu. Ini tateguru tasvo ndini ndakataura kuti ndiri kuda amai vaMwale pano nasekuru vaMwale, ndini ndakataura ndiri kuwada pano. Apa iwo penangu vakudziva rero kuti nkani inayo mukati. Ivo pamwe havasi kutomboziva kutoti nhau iyi inotori naivo mukati. Vambafara Vanidza shoko rangu. Chabwino. Madzoka wazokora. Madzoka sekuru. Tawirirana hedu kuti tobudawo paTV. But mama watoda kubuda wakapfeka nhumbi yawo. Basi. Alright mama, kuti tinyatso kusunungura zvisefi. Uya mugara apo. Kuno makatandavara zvenyu makatarisa kune vana venyu. Munguda rero. Tinoda kuzongonzwa izwi renyu. Yamwe munyatsobvisa mask munyatsosununguka zvenyu. Sekutaura kwaita pakutaura munyatsoita sei? Munyatsosununguka sekutaura kwaita sekuru. Right. Aya, vadzoka sekuru vazukuru. Aika. Ya, iwe Mwale. Sekuru. Muzukuru wangu Mwale. Uyo marasta kwanje. Sekuru wa Mwale une rasta wakati yako. Akasimba sekuru. Ulise mpwele. Wakati yako. Mtana hangu. Tatenda. Ndiwazvikira kanyaya za zukuru wako idzi. Aiwa tutongodzinzwa. Wapinda wakamurongo wavasukuru. Aiwa ndikuru sekuru. Aika. Kani kuchitika pano nawe nkani yakugusa matomato. Nhau iri pano muzukuru haisi nhau yakafanana kuva nyore fanane nekutengeswa kwematomato. Inkani ya ufiti. Inhau yeuroyi. Udapatiwa na mzukuru wako. Uroyi wakabatwa nemuzukuru wako anonzi Mwale. Sangani yese idamaliziwa nawe murapachwa ndapata nchitose jangwani. Saka nhau yese yeushereketwa weurombwa wakabata Mwale wakapedzwa neuyu mukomana akabatwa nasekuru anonzi Sajangwani. Sajangwani ya mhanza. Aiwa ndikuzviona sekuru. Ndiye anonzi Sajangwani vane mhanza iyi yaurikuona. Ndo machemberedu ekare. Adabwera pano na uyo murapacho yo banda ndadampasa mangwara. Saka Mwale akauya pano nemukomana anonzi Banda akagara kumavambo. Uyo Banda ndiye akarombesawo mushonga muzukuru wako anonzi Mwale. Wamba gani? Hatiwainzwisisa nawe. Ndinzwa sekuru.
Iyo kana iwe zviripo kusokoneza kuti uyo Mwale mzukuru wako kuti kopiri zvinhu angagura magarimo chani unobozvifunda kana newewo muzukuru pakurarama kwako ukaita naMwari semwana wanza dzako muziva upenyu hwake hauna kumbosvika pakuzvibvunzawo wega here kuti koMwari mwana mudiki kuda izvi mari azoiwana kupi yatenga motokari nekuunganidza pfuma paupenyu hwake imimi vakuru kwaari muchizvikoniwa hazvinomboisawo question here mupfungwa dzako izvozvo? Aiwa sekuru ini ndakatombozvibvunzawo ndikati semuzukuru iye aita anobata-batawo kwanini kumakomba uko waitaita zvegoridhe aikuudza kuti anoita zvegoridhe ndikati pamwe ndokuri kubva upfuma sekuru. Iwe Mwale Mwale ife apa zvakunyara zviya zvidapera apa hapasina manyazi iko zvino muzukuru hatisi kuda chinonyadzisa apa sisina chinonyadzisa apa zvakaitika kare saka tinokukumbira kuti usave munhu anobatwa nemweya wekunyara handitika ende chakuyamba iwe sekuru wacho ndiwane zina rako chekutanga imimi sekuru waMwari munonzani zita renyu? Jona Tembo. Ndoda kuite so mashoko achataura naMwari mashoko ndikaona anosvika pakubata asi ndikuita ndishikurupa ndikutsitsana sajangwani kuti usabatikane namashoko. Mashoko achataurwa nemuzukuru wako Mwari mashoko anosiririsa zvekuti anodzamira pamoyo. Saka iwewe ndichakukumbira muno mudare rangu ndichakukumbirisa kwazvo kuti uve munhu achamira semunhu wechirume, munhu achakwanisa kugamuchira situation yakabatwa naMwari mumhuri. Handiti kamuzukuru? Mwari ine ndikayamba kumbondoreva ndini basi vantu vasati inagunka. Mwari muzukuru ndakaramba ndichingotaura ndirini tateguru tasvo vanhu vanozofunga kuti ndiri kutaura manyepo kana kuti ndinoreva zvimwe zvisipo saka tichakukumbira iwe Mwari. Apa ndikuda kufuna kuti utaure muchidimbu nkani yamankhwala yodapasiwa aye adachita kuti iwe ugonina mama wako nawakudziva uchiwapombola namankhwala. Toda kuti unatsotsetsenura kubva pakubata kwaukaita mushonga uye wawakapiwa naBanda. Unova mushonga waishandisa kuti utange kuita bonde naamai vako. Mai vako nawakudziva amai vako vasingazvizive kuti unovaita bonde uchiburikidza nekushandisa mushonga paseri pechuru. Zvese unatsotsetsenurawo wega sekuru vako vachinzwa naamai vako vachinzwa. Ndiye kusaka tati zvekunyara zvakatopera kare nekuti uri kuda sununguro. Right. Pamusoro ezekuru nama nokumbira kuti zvandichataura zvisakubate asi nemwoyo wenyu munokwanisa kundiregererawo semwana waitsvagawo. Ndinokumbira kuti zvandichataura kuti mungokwanisa kundiregerera. Sekuru naMai pakufamba kwedu tichienda kwedu kumakomba tichangotanga paya ndakafamba ndakasangana nasekuru Banda. Sekuru Banda wakandipa mushonga sekuru wokutanga wakandipa ndichigezera pakati pemunda ndaitora mvura yacho ndorasira pamadota pairasirwa paingorasirwa mvura yandaigeza inenge yasara ndainorasira pamadota everyday ndobva ndazodzokera futi muna sekuru Banda wabva wazondipa mushonga wawakandipa wokurana nani naMai vasingaziye sekuru ufungu hwese mushonga wandaishandisa ndaiusa kuseri kwedhoo. Pamakaona ndichitora mai kubva kumusha pepe ndikuti mama rege ndigare nawo sezvo baba wakashaya rege ndigare namai vangu mumutauni ndo ningirinana ndakatorera mama iyo waitukasa kuseri kwedhoo zoita sei? ndaiti ndakaisa kuseri kwedhoo. Natsotsanangura kuti mushonga wako waushandisa sei? Ashandisira wewe uita. Mushonga wangu ndaisa kuseri kwedhoo. Ndaisa kuseri kwedhoo. Ndoenda kuseri kwechuru ndokwandaisangana namama. Ndaitovatamira vabuda mumba musipeya mavo ndinoisa kuseri kwedhoo. Ndosangana navo kuseri kwechuru everyday manheru ega ega.
wachisangana nawo kuseri kwechuru vachitsvaira here muchitsvaira muchidii kuseri kwechuru maitodii wakumbirwa nasekuru chirega kunyara nasoti dyo dededede zvose wako ndainosangana nawo kuseri kwechuru chetongonyarira kudai vanozive isekuru wako naamai vako vakuda kukumbira Ruregerero pane zvawaita chinazotsanangura kuti ndakapiwa mushonga ndaenda kuseri kwechuru ndasangana naamai ikoko ndodai zvichizodai ndichibva ipapo ndichizoobhutena zvakadai data kwarisitsva kwatiri kaimuzukuru nasokujekesa wongu sekuru saka ndakarara namai kuseri kwechuru sekuru ndaisangana nawo pabonde nemushonga sekuru ndarara nawo everyday ndaingoti ndakabva kuseri kwechuru kweko ndosvika mumba mangu ndoona mari yangu iri mumba everyday. Saka waipedza kurara namai waivaona ipapo waita sei? Mai ndaisavaona ipapo ndaishandisa mushonga. Waiti ukapedza kurara navo vavadisapera? Chimwe chinji waiona kuseri kwechuru? Kuseri kwechuru kweko ndaiona nyoka neshumba sekuru. Yaitoti ndakada kutadza kurara namai zvaida uve ndoda kundiruma. Sekuru munoti kudina mashoko ekutaura namuzukuru? Zvokwadi nemuzukuru ungabva warara namai wako. Chokwadi sekuru ndo miko yena ndakapiwa kuita mari dzese dzamakandoona ndinadzo dzese nemota dzese dzandaitenga dzese ndo miko yena ndakapiwa nasekuru pande yekurara namai. Makore esaya zvokwadi uchiita izvi ini ndo zvawakanditakurira kumusha kuya kunenzwa zvakadai nemuzukuru ndinokuregerera senyi. Sekuru ipapo ndiregerere sepwere yaitsvagawo kupfumawo kuti ndakabatsira mai vangu sezvo takakura mumba tichitambura zvamaiziva sepwere akati pamwe ndakatsvagawo zvokuti ndikwanise kubata tingaitawo mari ndikararamise umwe. Chokwadi wonditakura muzukuru musagi sekiti ndakanyanga yangu sekuru ipapo ndiregerere nawo banda mai ndiregerere. Chokwadi ungaite izvi ona mai ako chokwadi ini kana pamusha wacho sekuru zvokwadi ungaite izvi muzukuru kuita izvi vapume nampumo hapana chavaruvanja vavhiringidza ishoko yavaita vanoda kungofenwa chete vanechongofena vakafuwa nesauti vakafurwa nefresh air nekukwizwa sauti vanoita zvakanaka vafenei tarira woni apo unoziva takasara tiri vatatu apo tasara tiri vaviri Cherokee kubata tora Cherokee mabata makiu maoko mabata makiu vachikufenesa zvinofenesa munhu angwana mhepo necho chinhu chekufeva kwize sauti maoko wakwize kiyawane chii muzukuru sumuka muzukuru nguya vabate magarisi zvakanaka sapo muzudona vasapotera vasadona muzudona vakadona zvokurovera pasi nemusoro ndipaunosukwana iyi hashataki munhu achiziva zvinhu zvakadaro zvanorova nehana zvinotokacha mati zvino makarikari angu ndinototenda sekura unoziva unhu wangu muzukuru sekuru namai ndokumbira ndiregerere mweni yakakanganisa regerero ine ruregerero ini handiregerere nhai sekuru ndikandikuenda kunana sekuru edani tingaregerere pakadai here nhai sekuru unotaura zvinoita mupwere kani munhu akaita nkani akabwera kuvantu afuna kutambiriwa imbwa nakuti munhu akaita nkani akabwera kuvantu matabwera mutembepo nambadzo zvichiita unoona zvazvinoita muzukuru kana mbudzi kunoberekera pane vanhu kuti itandirwe imbwa handiti
uyu mwana akauya kuno kumatare nenhau idzi akatanga kuzvitaura kuti patsanura pano pachena. Handi kureva kuti kana achinge apatsanura nhau idzi madziziva momurwisa kana kuti motsvaka chimwe chakaipa chekumutsiva kubva pakubata kwaakaita. Kana mwana achinge adaro abuda pachena chinenge chasara kuregerero nekupiwa dzidziso paupenyu kuti kurarama nemukugara chii chinodiwa nechinotarisirwa kuti chiitwe patsika dzedu dzechivanhu. Kushanda nemaoko munhu unorarama muenda noromba muenda kuita makutukute zviguruguru izvozvo zvamunenge muri nazvo. Ngoda kuti ndidiko mwana wangu zvokwadi uchazvinonyadzisa kudai here makazara vanhu. Hazvanzi Jona, hazviwa here hazvanzi. Hazviwa here mwana uitodii naye hazvanzi. Ndiregereyo mai. Chinyarira muzukuru zoro dzako pfungwa dzako usanyanya kuzvidya mwoyo dai makafa musingazive maita sikuru. Ndagwadziwa ndizvozvo. Kodai makafa musina kuzviziva zvikansere muzukuru zvikansere dzidzisa pfungwa dzako dzigone kugamuchira muzukuru ndakabereka here sekuru. wakaramba wakadzamisa pfungwa unogona kutanga kutoita dambudziko. Tagona here ndavambuka here vedu we. Ngogamuchira zviripo zvakaitika zvaiva zvokupesherwa nemashamwari zvemishonga izvi chigamuchira ndo zvakaitika muzukuru. Ingwani ndinoshanda muchitongochema kuna sekuru tiete zviguruguru nawo makutukute. Nayo banda. nayo banda Endeona nkanaita chitika yanga irikupima uyu. Tarisaone nhau yanga ichiitika iyi inhau isina kumira zvakanaka. Inhau yakashatisisa kwazvo patsika dzedu nechivanhu chedu. Iwe ndoyepasa wemangwana. Chiona manje apa chatingazviyemura padiki ndechekuti iwo ndokapa uyo mushonga. Ende iwe udabwera kuzasarenda mankwara kana wafa. Uyo atengera mankwara iwe kana wafa. Uye iwe wakauya kuzosarenda mushonga uchiri mupenyu. Uyo adzoka kuzosarenda mushonga yaukamupa iwe uchiri mupenyu pasina afa. Saka ndo zvatotogona kuyemura izvozvo pane kuti dai mishonga iyi yasara yakuchitsanangurwa musati maisarenda mumatare kune vapenyu ingadai riri dambudziko risingagadzirisi forever. Chokwadi sekuru ndosaka ndakati pandakachenawo ndakati munhu wangu wandakapawo regai auya aita sewo zvakare agochenawo saka ndauya naye. Unozindira sekuru wa munhu? Sekuru vemunhu Jona munowanzwa mashoko aya. Saka totokumbira uyo ndakapasa uyo anonzi Banda uyo ndiyakapa mwana wako uyo anonzi Mwale uyu mushonga wekuti aite zvakashata kudaro KunaMai. Aiwa tikurinzwa sekuru. Tautongochemawo kwamuri sekuru kuti mutibatsirewo tozivawo makwara azvo. yamba wari wana hanzvadzi yako unzota kuzvigashira sei? Tanga wataura nehanzvadzi yako unzoti anozvigamuchirawo sei? Hanzvadzi ndofunga nhau mukuinzwa amene toita sei nenhau yevakomana. Ameno hazvanzi ini handina zvandogona kuita naye mwana. Handizivi kwauriwo kuti uchadii naye. Ndotoshayiwa pokupinda ini nezvaakaita izvi. Zvokwadi. Ndototi zveizvo zisekuru tasu vatoita havo basa vanhu sekuru munogona. Dai zvachitogona matozvisenga nhasi zvasara kuno ainda asina chinhu. Ndotodawo vazukuru kubva kwaari asi hakuna. Sekuru ndinotenda sekuru nebasa iri. Hanzvadzi handizivi kuti todiiko chizukuru chako ichi chinongobvisa kudai ndochachinobvisa imwe chete tiendesa KunaMai vakatibara kuti ndorakaitwa nepwere zvikuru mbiri wedzi toisawo kumusha tetaurirawo vemusha weziva ogwara kuda nyati kuti ngadini zvobva zvopera here zvakadero. Anofanira kuti panyati nhatu Banda anobvisa imwe chete ndiyakapasawo. Banda anobvisa imwe chete uyo obvisa mbiri
wozotipa pfuma imwe. Mwanangu, kana nechimota chako handichachidi. Utore chimota chako. Handichachidi chimota chako. Makati munoda mota sisi. Matengerwa mota. Zvino mota yacho ine. Asivi zvemwana mai vangu kuti ndo zviripo zveshe. Ndakambokuudza. Kwazvanzi Kwakaya kumusha ndakambokuudza kuti mari yaipfuma yaiwana kupi. Zvanzi unenge uchiti chimwana chedu chiri chaiti toenda kumakomba kunongo hwawo kuti kunobva mari yakawanda. Tikati zvendizvozvo hazvanzi. Nokana wondisundira mhosva kudai mwana apa. Apa tasara tiri vaviri andazi. Munyarirepi? Ndotoshaya kwekupinda inina nemuzukuru wako uyo. Mukomana mukuru we ari kuzvitsvarira pfuma yake. Iwe woda kunoromba. Shanda nemaoko aya. Kurima muvhumo mune mari. Muzukuru. Kuitei zvamakaita izvi. Sorry sekuru na mai sorry. Ndiregerere. Amena Jona. Kana uchigamuchira nyaya yechizukuru chako. Ina handidi. Handidi kuripwa ini. Handidi kuripwa. Apa chitenso. Wandiponda. Kanaka wazukuru ndoda kuti mudai izvi. Sly uvinza nyaya. Ndakuinzwa siku. Nyaya ukainzwa unogona kuona ngati nyaya manga asi ukanza amai vachema kuti ina ndiri kuripwa. Tese tigaroza kuti amai vana ngozi. Nhau tingagone kuiona senhau isina maturo. Asi ukaona kana mwana ukaberekwa naamai ukasvika kunoita zvinovava pamwoyo waamai, kusvika amai vakuyeredzera misodzi, zvinenge zvine chimiro chine mhepo dzisina kutambanuka paupenyu hwakumwana. Ndinoona mudare mangu muno misodzi handiderina. Uye muno mudare mangu kazhinji ndinotarisira kuti vazukuru kana muchinge mapinda matare mangu kubatsirwa mune nhamo nematambudziko enyu zvamuinazvo kudai izvi, ndinotarisira kuti muzvikwanise kuzvirereka kuna tateguru tazvo. Ndivo vanenge vakabata zvese vakwanise kubatsirai, kwete kubva masvika pakudyika, kutendera chifukuto chofukuta pfungwa kusvika pakuyeredza misodzi muno matare zvitendero nematare. So unaona uyo mpwere akukumbira akupereka dishkupa kuti mama nemwati ndataza. Now tarisai mone mwana wenyu anonzi Mwale ari kuchema pamberi penyu sekuru naamai achikumbira ruregerero kuti ndakakanganisa ndakazviita nekusaziva. Asonkanini asi nhau iyi vazukuru apa ndifanira kuti ipite kutare. Handisi kuda kuti nhau iyi iende kure. Penango imana mafara ekukosha. Ameno zvichibvira kana mune mashoko ekubvunza. Chandaikumbuka ndangokumbuka kuti apa uyo ngachibwera namankwara yake yaishandisa. Anango aye yemugara moto damutengera. Kuna anango adasara yatikufuna kuti abwera nawo. Zvandiri kuda iko zvino ndezvokuti Mware kuti tikwanise kupedza nhau idzi, ndoda kuti auye pano nemishonga yake yaaishandisa yaakapiwa naBanda. Aiva nemimwe mishonga yaiva mumotokari make ndakamutorera, asi ane mimwe mishonga yakapiwa naBanda yaaishandisa ushereketwa hwake hwaita. Ndoda kuti anoitora mishonga iuye pano first. Ndoyandamirira ndiri. Ava mai tozati tisazocheza nawo. Amai ndichazotaura nemi kuti mutsudzure moyo wanu. Ndozokwanisa kuonesa iwo zvinowanikwa mukurarama kusvikira makwanisa kusunungura moyo wenyu. Kana kutokamba nemi pasiri patelevizioni. Kana kuti ndichazotaura nemi zvangu parutivi pasina chirongwa cheTV kuti munge muchibuda paTV ndichimboonekana nemi nekupanana dzidziso kutandizeni musvikire mwana. Ndichikubatsirai kuti mukwanise kusunungura mwana. Muntu akataza aomerwa warini moyo. Munhu kana asanganisa aharwiswe aomeserwe moyo anoregererwa. Manzwa amai? Apa kubora mwachita naudza kuti musakumana na Fara. Ndine urombo kuti kuya kwamaita pano mauya musina ruzivo rwokuti muchasangana nemashoko fanane neayo.
Saka tirambe tipita kankani chinyongosa tichingoza musvika kuzozvo. Zvino semashoko yamasangana naye anovava kudaro kuti tirambe tichingoenda mberi tichingotaura nhau idzodzidzi zvingasvike pakuramba zvichikudya mukati memwoyo makatozobatikana gumisire mane hosha kubva panhau dzekufungisisa. Handiti vazukuru inangona fara muzukuru ndi marizi muzukuru wangu Robert ameno kana une rimwe shoko ungataure zvako ndizotaura 1 2 3 angu mashoko ekupedzisira. Tangaida kutongonzwa sekuru kuna sekuru Banda kuti mhuri yaOya amai munhu wavakarombesa vanzwa mashoko aya. Ivo mashoko avangadi kutaura kumhuri iyoyo ndeyekutiwo chii kuna sekuru namai vaMwale. Sekuru Banda. Tinotenda sekuru. Ini sekuru rangu rokutanga ndiri kukumbira Ruregerero kumhuri yashamwari yangu inenzi Mwale, nokuti inini andakazvipirwawo kuti mushamwaridzana nechi nevamwe kusvika pari zvinezvi ndakashamwaridzana naMwari tikapanana tikawirirana. Ini ndobva ndaona kuti zvinhu izvi zvakuita sewo zvakurema ndauyawo kunoku ndakaiona hama dzangu ndisingazivi saka ndasunungurwawo kuchena kwandakaita ini ndokwandakapa kuti ndichenesewo mumwe wangu ndaona mafambiro nemararamiro anga achiita sewo anga achiita. Saka ndikukumbirira bhuru wangu kuti amai yangu Mwari Ruregerero kuna sekuru naamai kuti tiri vana venyu tinotadza patinobata tichizviita tinge tichitukuita sei tikunakidzwa asi tisingazivi kuti kumberi zvizvo zvisasewo zvozotipandukira. Saka ndikukumbira Ruregerero kuna sekuru naamai kuti vatiregerero kuti vana zvavataura sekuru kuti vanozvida izvozvo ndichagarawo pasi nehama yangu tokwanisa kudzosera kana kuti kubvisa zvataurwa nani nasekuru. Tinobvisa sekuru tiregerere tiri vazukuru venyu. Ndikukumbira mumwe wangu kuti tiri vana tinotadza. Amai musazvidye mwoyo kuuya kwamateitawo kuno kudarira sekuru tacho sekuti tacho vanogona dai vanga vasingagone hataita simba rekuti tikuunzei kuno kuti muone kuti takatadza. Saka nekutadza kwedu noudiki hwedu ndohwatiri kukumbira kuti shuwa sekuti tacho basa ravo ravari kuita ngarienderere mberi vanogona zveshuwa. Ndezvataura kunzi auye nazvo. Ini sesikuziva kwenyu kuti ndinowirirana naye semaonera maita nemanzwiro amaita ndichaenda inini naye kumba kwake tichitaura kana kuti tinonorera kumba kwangu tichitaurirana kuti zvinhu zvitinozvidzosera rini tinaye nazvo rini tinouya zvakare kuno kwasekuru tachitokodza kuti tiri kuuya nezvinhu zvedu. Ndo mazuva andingagona kutaura chete kuna vabereki vedu. Tatenda vataura sekuru Banda sekutaura wamaita kuti iyi nhau inodzimba inoshamisa zvikuru. Vabereki vaita kunzwira nyaya muno zvichida pavaneizinge vazongoti sunungukeiwo nekufamba kwenguva nekufamba kwemazuva hatizivi kuti panozodzoka mukomana vanenge vari pere zvichida ndopatingazotaura zvakawanda asi zvinezvi tinodzosera dare kwamuri sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Apa aona reva voza apa ndikuona vadasungikana. Uza zvinhu kubudiswa zvadafana narufu. Kungonzwa kuti mwana afa kana kuti baba wako afa. Wanga wakudza munhu wana mazuva. Apa ungonzwa kuti udanyengewa namwana. Zvinosirisa. Nawe kungonzwa chiitiko chakaitika kuti mwana akaita bonde naamai akachishandisa mushonga. Inhau inongosiririsa kufanana nemunhu angoudzwa kungoti mwana wako nhingi waayarusa kuti ashaya. Zvinongorovesa hana zvinobata mumwoyo nemupfungwa kusvika pekupedzisira. Saka ndo situation iripo pana amai iko zvino. Ndiyo saka tamisa kugara tinozi rega timboyamisa amai tozova nenguva yekutaura kuti tivakansira tichivaonesa kuti mwoyo wavo nepfungwa zvikwanise kudzikama apo tichimirirawo kuti Mwari akwanise kuuya nemishonga yake pano. Mishonga ichiparadzwa amaiwo tichivakanselawo vakwanise kugamuchirawo chimiro chiripo. Tinotenda. Ndo mashoko ano. So imi masiku ya kupangana ifuna kupai ateka na single misi ndikuda kukupai nguva yekuti mukwanise kutaurirana iwo Banda nemumwe wako Mwari kuti mishonga yake Mwari yose iuye panapa. Saka ndikupai nguva inoita 5 days chete. Tinotenda.
Kama kubwera muyamba maligari kutaa chota kubwera kana makuya banda ndichakupa namba dzangu dzenhare kana makuya munotanga mandifonera mundiudza kuti takuya ndoudza utateguru tonzwa kuti tateguru vanenge vakasununguka here kuti muwe asi taitokumbirawo sekuru kuti mutipo shungo kuti patinozvibata kana takuya nazvo paya zvisazotipandukire apa makuzvicha makuzvichayo banda ingandiomuriza akutokumbira mishonga icho kwadise apa ugari sekuru inga waitombova sekuru zvakapera sekuru zvakapera chikomo chikuru china chikurire chikomo chose chine chikuriri chacho pano vana uripo kusiya ufiti patasvu bekumana natasvu kumana naananga uviri chimatasvu pano pasekuru tasvu kana wauya une uroyi ukaona wafeira kuusiya ainema unenge usina kusvika pano pasekuru tasvu uroyi wese unoperera pano ndopanobvada basitombe kana ninonda kutoidyawo nyama yehuku kududzira kuti zvakuoneka nekuendera ukona iwe sila ingane yawa yamara apa impana munangu anafara Sly Media nyaya yevazukuru yapera mheno kwamuri vazukuru mese pane mumwe angave neshoko ndiani ane shoko rada kutaura pane mumwe ane shoko here aiwa ndinotenda nokuti sesedzera matare evazukuru nokuaonawo nokuti kuwanzwa kwataita chatakungochemera ndechekuti vachene vabatowo zvinobatika namaoko avo zvakanaka kuti vandarambe kuti mwagadzira kuti vasabate mishonga yakaipa pachazosarenda unongoripo musi wechishanu the 5th day rekuti vazukuru avo vazouya kuzosarenda mishonga yawe uchange uripo here tinonovatora saka imi sekuru munofanira kunge muripo kuti kupera kwamashoko aya ese apere ari muripo muchanzwa aiwa zvakanaka ini ndichamboti mhanyireiwo nokuti ndakangotakuwa ndakangosiyawo tinotenda sekuru nokutaura kwenyu isusu hatichaita zuva racho raakukwana tinosvika pamba tichati kutorai ndinani mumwe wangu kunyange mota dzake asisiri kushandisa ndinoshandisa yangu yazokutorai tinova tine rara ikoko zvisinei kuti takatadza sekuru tokunda kuti mutigai chiro sevazukuru venyu sevana venyu ya mungachoko mimebanda muzapasura mankora njafuna kuita nao zvakanaka makumbira mushonga wokuti zvinhu zvisazokunetsai kana kuremera pakuzvitakura saka muchabuda ichipanza mumbonogara kumotokari kwenyuno tichazokushedzai muye tozokupai mushonga wamakumbira zvakanaka sununguka inosukuru ndinofara nofana kureva nasaipa redio